chiro wakaromba sekuru tashu anoona kubata kupisa vanogona hama uyai muzopona uya kumeporini kwatinanganikomuna adasonokofunza ndepapi atimboshaikwa sekuru vanoisonongura akaromba nekuda kwesirivha sekuru vanozvisonongura rechidhoma vanoda kusarenda sekuru vanozvisonongura makadiwa zukuru parirani vavanya kwakadii kumusha kwamabva wazukuru kungotatarika tichimuka apa kudai madana ukama hwenyu hwakamira seya ndini mai uyu mwana wangu namba 3 unokala kwani munobva kupi musha kwachivi mwana ndokunyajena ndangoti asikumusha kumozambiki kwemwana mozambiki kwakudasi unoti kumozambiki pakudiiwe ndokumusha kwemwana zimbira kumadzimba kumusha kwababa wevana baba wevana ako varipi vakashaika kasara baba mukuru chete namatete ana baba nana mai vakashaika mwana udamatizanenukarae ukaguma lini iwe pakapedzisa kugara nemwana ndinogara kumaprice joni mwana uyo anogara nasisi vangu ndakabva naye ari ingati 3 ainga vanhu kwavo vakatsvaka ruseva sapesa vaikarana nasisi vangu kubva ne3 years aiwa ndotaura nguva yandakabva naye ndichiuya naye ndichibva kumusha kwandandakawana saka iwe wane nguva ikadii usingagari nemwana achigara nasisi ndinongouya zvekuti after 2 kana 3 months une nguva yakadii naye muzukuru unongouya uchimuona uchienda wani makore mangani usingagari naye akawandii ndine makore akati wandei chete ndo zvinotaurwa muzukuru ndinongouya ndichena une nguva yakadii usingagari naye mwana unotaura ndine 7 years ndisingagari naye asi ndinongopota ndingomushanyira ngonomuona ndichidzoka chete handiriya iyo musikana unongani naiwe musikana unonzani zita rako emiya piri piri unawana ungani musati se usati musati ndawanika ndaye usati wawanikwa chii chiri kupa kuti usawanikwe panguva isati yakwana une magore mangani une makore mangani 24 una vakomana angani kutura zvemubvunzo zvose ndinewa anongoti handina kana unayo unotaura ndinayo une mukwasha wanika mai ndisingazivi sekuti chani chirachitika kuti muramuke mubwere kuno namwana wako chii chakazokubatai pakurarama kwenyu chikazopa kuti musimuke kuya kuno kwasekuru kutsvaga kubatsirwa pakurarama kwangu sekuru ndingangoti kubva ari ndingangoti form 1 kana ndisingarishi handisi kuti angava nguva yakadini ndaingoti ndiriko kumapurasbidoni kusisi vangu vachiuya ndobva kuti enyi haapo uri navamwe madzimai pokutanga ndikati chiri kuitika chiyanza vanorota asiri yoga nevamwe vana vavo vanorota vana sekuru nevamwe vana mbuya vachivasheedza dzimwe dzenguva vachigona kuti oinyama but nguva iyoyo iye anoti ndanga ndisingagamuchiri saka ndichisvika ini ndichisvika kuya kunzi ari kushandigwa munomwe muprofita wokutanga chikakona ndikabva futi ndichingoenda ndichidzoka seizvozvo zvikaita sokuti kudazve zvodzikira kabva akaenda kuno wetatu kana ndisinga wepiri ndisingakanganisi munhurume akasvika akaita zvaakaita papai mushanda nemwana wazvanzi yangu imwe akaita zvaakaita pakabvisa mari akauti wandei azvinozera kuti mwana wakarodya nyama yemunhu inatotanga kutozviwa vachitaura muno but nguva yacho makudzira avainditi aita sokuti vanondipa asi aita sokuti anoramba here unandizokuzogamuchira ipapo ini semunhu anga asingagari ndakatototanga kuzviwa wavo kuzvirondedzera kuno muna sekuru iwe chandiitika nditaura toni iweni nasekuru chii chinoitika naso tisanangura tinzi kubva ndichiri mwanana ndisati ndatanga chikoro ndaivabudza kumba kuti ndinouya ndichitorewa tenda kumakuva kana pakafa munhu todonhola nyama ivo toende pashoma vola ikawanda taidenda takawandisa pouya rimwe zibaba rozorara neni plus ndaingomuka ndakagara ndakadai ndisingazviwi but pandii ndakagara ndine chirota zvatinei tichinda unoita chibuda mumba
but ndaizvitaura usware ndiani zibaba randisingazivi panguva yanyoka panguva yazibaba racho uchivatanewe kana vyo ndimwe mazamu evataneni iyo indi ndikambotomuka ndine ropa apa vavuya vachindicheka usiku vachindicheka nyora ndobva ndikatola zvitaura ngati nozonza zvitaurei but zvekumuka ndaitaura nezvekula nyama vachingoti kurota zvina basa nyama dzavakacha dzawani dzingani vose vaingofa kubva ndichiri mwanana muarea medu nekumuka ndisingazivi taingoinda chinoda nyama maibikira pai tazingape ndizivi ndaingoona tabuda mubata dunola ndisi tiyaibika iri kana ti wainge yakaita sei inenge iri nyama senyama yatinolisa sadza but techidya tiri pamaguva plus inenge yatotobwa muguva but ine isingaonekoni ndeyemunhu waibukana wachienda ndiani ndainda nasisi vamama vakakura vachindichengeta magogo nevamwe mama vakuru manausanzi yamama nezvimwe zvana mama zvitukutuku zvekupuraimari ndio mninga wachagona kuyeresiswa asisi vangu sekuru vantu ndizvokureva nhema kana kuti chii mafambiro acho nemamiriro akaita gore rino zvinotinetsei nokuti pavari vanototi kana vanodzanisiwa vanonzi ana nani futi nagogo anonzi ana nana mama umwe anonzi grace vanonzi ana gogo vachinzi ana nagrace grace mwana wasanzi yavo chimwana chiduku nevamwe mama futi chiduku futi vanonzi chido kanonzi milisendi nevamwe mama futi mama umwana wasanzi yavo vanonzani Monica namonica saunogona kunovatora here kuuya navo vanhu vacho zvinonetsa nokuti isu sekuru kutaura chokwadi panzinza rangu ini vandinozva gumi vangu vava nevakadzi vatatu mai vangu vari vechinhamba 2 vari vechinhamba 2 nemunin'ina wavo mai guru avo vakaisofa kare saka apa kwavo kwamai guruku vana vacho vanotipengei kwangusara vana vechikomana 3 anoti kwayangu mama vandazoti Monica ini ndiye umwe mwana wanzvanzi yacho mai vacho vando vamwe vaenda neni futi vakatofa sizvezvi vafa vari kungoramba vachienda neni futi asi vakafa manivana ini ndokuziva kwandairamba vachingokuinga vachikumusa chete ndokuziva kwandaiita kuti ndichiudzwa kumba ndainge wati mbuya Maria ndichimuziva kuti muroora wedu ndaingonzwa zvehistory saka zvainetsa ivo vakatoshaika murume wakashaika apa pangosara vana vacho vakomana 3 sauda kusiyere uroni ini kutosiya teko nokuti iye ndiye akataura nemisekuru ini nenguwana vamwe watoshanda navomukwereka apa vanhu vandikuona vapana magoya kuno kubatika vagadzira vachaita sei vachauya asi tauti izvozvoende panza unogerwa bvudzi wagerwa bvudzi kuti tautikwanisa kugadzira vanhu vai kuti vauye unorinzwa ndongada kusiya unoita kuti unogera bvudzi kwete kugera sekuru mukati kugera kunenge kusiya rinenge rangwe nyatomudzeche unoparwa zuda bvudzi mavhiki 3 rinenge ramera 2-3 chako chausiyana asi kana kuenda mberi nekuroya tokudza maendero acho kuti chigara wakadai chiroya kudai chichiramba uchigara chine nyama zakati sekuru anyatsokutsanangurira usimuke muno munyatsoziva kuti une mubvunze Robert amai mwana aitai kuudzaini anyanya kuudza vanhu ndaibudza vaimuka neni ndo vandaibudza ava vanhu vachinga kumabasa mazuva ose asi aunomba waudza amai avaibudziwa nevandaigara nazvo izvo zvipo akatozondiudza iti last ipapa kuti ndiri kutaura nasekuru tasanga nditi ndakarota ndakagara pamukova zvokuti kana dai kuchinzi mukova kwaanoshanda vanoshanda mai vacho vanoshanda havatori havatenderi zvose ndakatoita kuvaudza kuvapinda neplan ndichitaura navo pawhatsapp ndokumbirawo mwana baba vati sezvo vakashaika vanoda kunogadzimba kati ndarota ndakagara pamukova asi ndakataura nani nasekuru tasa ndingati hazvino mari habadini hapana plus ini festival yangu kubva okutobva wanga achidini achigwara ndopandaingokoreta mari chinda chii nanhasi asati anaka taifanirwa ndakauya naye asi wakadini wakaramba ina handina kana mari kozvi ndichimuudza kana ndatorota ndakagara chii pamukova asi zvokuti ndozoinda inopuwa nyama kwandiri uyu aripo anga asingatsananguri asi zvakazotsanangura kupedzera zvondaona ndakagara pamukova asi ndikazotaura nasekuru hendeyekwani ndoona vamwe vavanobatsira ndakadambudobya muna oktoba akatena maramba
maramba ndoenda ndoga ndikati ini mari ndodini ndingotsvaka yebhasi todini toinda nokuti zvoita fanika ndiri kuzvidifenda kana ndine zvandodini zvandinoziva saka ini inobva ndatotorawo sikilivi chii ngoragara rogwadza vairakazvi ndikatotora sikilivi kubasa wangu ndikati ndakatosvika ndikamugarira iye akava nechitatu indikava nechipiri ndikasvika nechipiri. Muchibva kupi? South Africa. Iwe uchibva kupi Musirati? Kusouth Africa ikoko. Iwe mese mabva kuSouth Africa? Simudza musoro zvako. Waida kuya muna October ndopazadzeta sei? Ndobva ndatofonera sekuru nevhidhiyo ko vakati huya ndokuitira ndikatoti ndine 100 years saka sisi vangu vaindisimbisa vachiti ndanobva apenga njere mari yose ikaenda ikoko. October, November, December mari yose yangoenda ikoko kusvikira izvezvi ndobva ndakati beta ndinde chero achigara nokuti ndinde ungotambura nongomuka everyday uchingodzi nevanhu murowe. Vari kupi sisi yavo? Wakazara kumba kutokura hembe kuramba kudya chikafu kungofamba chitaura zvanoda. Vari kuSouth Africa? Vari kumba ikoko kwachivi. Amai mati mwana wayo ainobatsirwa mati vaviri pamataura vakambatsira aibatsirwa chii? vaingosvika vaiti ndonomubvisa mweya handiti ndaiti ndikasvika kumusha vondiudza kuti uri kudini uri kurota vana mbuya vanhu vepaimba vachidini vachimudana vachidini vachiinda naye usiku saka tiri kudini tiri kumurapisa ndichitouyawo ndichidini ndichibvisa mari saka vanhu vaya vaimushandira zvaita zokuti zviri kudini zviri kupera ava but vanhu vandoziva i3 hazvinamboita zoti zvinopera vaingondiita voti zvanzi wakala nyama yakawanisa zvichabvi kavari vana madzibaba ndikaitokuwana isindoti zvipere kana kasadwanuka nemuprofita zvichapera. Wakaita nawo bonde wangani ana madzibaba akakugadzira? Vanambondiita asi vakati panzi ukatenda kuti ukatinda tidanani newe tozvibvisa zvopera. Vakakubata wangani ana madzibaba? Taurako izwa rekupona. Wani. Akubata papi? Kungoti mangu vakati ndifundire maprivate parts ndokuti ungopona ndobva ndavapa. Wakatora picture? Taura muzukuru vanafa nyabwe atinoda kuti dzinge mweya weuroyiwa wakapfekedzwa mumauri nekufumurana madzibaba ivavo unozvitaura unyatsa kuzvipira unototaura chokwadi ndokuti usunungurwe. Vanonzi azita ravo ndarikamwa but ndakamuvavona patelegram manje but zita handirizivi ndinongoziva fesi yavo. Ndekupi? Handisi ndekupi but ndosiva fesi yavo nezita ndikanoona pafoni ndoriona ndoriziva. Waitaura navo pafoni? Vari kuSouth kana kuti muno muZimbabwe? Vanandidza ndiri kupi but vakati kana namba dzotaura patelegram panamba ipapa hapana namba. Wakaenda unoona kwaonera kupi? Pane vamwe vakaitira maishoni vaende vamwe vakandiitira vaiva kuJoburg. Tiri kuda vemaprivate parts. Vakutisenda usina kupfeka? Vakati zvanzi ukatosenda vakutopona. Ndibva wasenda? Wakapona? Hauna? Kubva ipapo makasanga kutaurana kuti china madzibaba ivavo? Ndakazovatanga nedzimwe nhamba ndikati ndini mamuprofita sei muchidai vana. Ndobva vazondituka kanzi nondoramba kupona ndiwe vakadandibloka kai. Ndizvo ndachida kuponesa uri kuudzire vamwe maprofita. Iwo wanga waudzwa nani kuti kuna madzibaba vanobatsira? Ndo vakanditanga vakati ndavona nidambudziko ndokana ripedza. Kungouya pauri so? Iwe nekuda kuti rikandipone ukabva watora picha. Ndekupi kwavakauya kwauri iwe vachikuti ndakaona nedambudziko ndikwaiva kupi? KuFacebook. But ndakazopedzisira kutaura navo kuTelegram. Waigara kupi pa? Pandagara ini kuJoburg. Saka vakambokubata here madzibaba? Havana siva vakati ukauya. Vakati ukauya? Vatisenda maprivate party usina kupfeka? Ndibva watumira? Ya. Chakabuda hapana? Hapana chakabuda. Alright, nezvawakaudzwa izvozvezvo namadzibaba avo nemashandiro amakazoitana ipapa sekuri tasho wakavaona ku? Sekuri tasho ndakavaona kuYouTube. Handiti ndibva wafonera nevhidhiyo call ndibva vati chii? Ndobva vandiudza kuti ndozokubatsira ndikubva ndavati ndine mari yakati vakati uya. Ndibva vati uya. Mashandirirowo matauriro awakaita nasekuru tasho paYouTube nematauriro awakaita namadzibaba aya paFacebook zvakasiyana chii? Zvakasiyana chii? Musiyano ndipari. Musiyano.
turakona handi vese vakati ndira kukubatsira madzibaba akati ada kukubatsira akati paindozokubatsira mahara ndokuwana kwayasine kuti azviperi papo ipapo saka unochifanirwa kuti ugare uchibatsirigwa everyday saka ukawanikwa nemunhu asingavoni hazvizoperi ndi madzibaba handiti ehe ini ndinoda kuti ndandozoti vati saka vakati unofanirwa kuwanikwa nemuprofita kwete tinati ndinoda kuwanikwa nemuprofita iyo madzibaba akati ndandovadaro kuti unofanira kutorwa nemunhu anogara achikubatsira ndokuti zvipere ndikuti imimi nevanhu vamunoona pafacebook ava handiti vanobva vakudza izvozvo kusvika paextend yekuti senda picture yemaprivate parts avo sekuti tasu uchinge wataura navo sekuti tasu vanobva kuti ndiri kubatsira huya kunoti kubatsira uri kuzviona uda kuti iwewe nevamwe vako muone musiyano wematsotsi aya handi kuzviona nhasi uri panapa pane chawakatumira here una sekuti tasu ndakazvivira wakazvivira komadzibaba aya akati senda chi handi kuona difference yevanhu vasingabatsiri nevanhu vanobatsira ndakatoiona ndizvoa kuti ipapapo tinyatso nekuti hausi wega handinowazviona hausi wega unenge uchivharwa netsotsi pane vamwe vakokundikana kusvika pano ukataura usikutaura kwaukuita saka iwe ukataura zvakanaka zvinobatsirawo vamwe vako vane matambudziko sewe vari kunyengezwa nana madzibaba vaye vanenge vazotisenda emaprivate pasi toda kuzokurora itisu kuti nhamo dzenyu dzipera saka vanobva vatozivawo vamwe vari kurewo kuti vana madzibaba vakadaro havarape ndiye saka wabvunza kuti musiyano uri pana madzibaba vakadaro nasekutano ndeupi sekuti asvipa kubva pandakangoona mavhidhiyo avo ndakangoona kuti ndinoponera kubva wauya pano sekuti asvakambokuti ndipe mafoto yako here kana panoaaa chero munhu akakupfimba here kana vakanakuzaita zverudo newo here kouri pana kurumuka kubva wauya pano vari kukuvinga here vanhu vai vachikumutsa vachienda newe kunoda ndakangorota zibaba revekera ndi ndakatorivinga pane rimwe jurahoso ndobva ndasvika ndikavhura pandakada kupinda ndobva randimanyira ndobva ndatisa suro ndobva kwaya ndege nhatu dzichindidzingirira saka ndaiva mugadheni saka makabva mabuda varungu vachindidzingira saka ndaiwaruka waya vakatadza ndibata vachingoramba vachinditevera but pane varume 2 vaiva mundege muya vakazochekwa ndobva ndatopepuka vacheka makumbo nemavoko but vaiva varungu vasiri varwe vanosakutopona kakozwaimaiswa vaona kubatiwa kukumuka kuja kwakambocherorwa aiwa chero zvekumuka ndigara ndinambomuka utovata hope dzinouya uchitomuka ubaedza saka watatogara pano ndavakagara pano iwana mazarira pakaita unogara papi muvamwe imomo handiti da kuti zvinhu zvako zvipere saka so uchambonogera waita 3 days panapo waita 3 days mwene kana wagerwa uchekwa nyora usina mushonga wokukurapa mushonga unopa kuti vanokumutsa veve mweya uri pauri urambane nevanokumutsa veve nevanokudyisa plaska sezvo ndikaenda kumbako vanhu ndakamboenda pamape vanhu vanoroya vanonoroya neni vandisingazivi kungosvika mobva maconnect mutai ndivatauri vagozozviwa here aiwa ngavataura angavasimakrisi vamweni varundi vanoroya neni izvezvi ndikaupa zvinozopera musi zvimwe zvinonetsa sekuru nokuti chero pandakaenda nemwana wangu mukuru pakaya akaitika maproblem akaoma naazake plus vefamily muchiziva kuti sekuru mukurarama vamwe vakanzi ndivo kwamainini vamwe ndivo kwamaiguru papo zvakatoita kuti indatora maprofita ari kuuya kuzodini kuzodistroya but apa ndaizama kuti mwana wangu adini ayambuke but vakazonditorera mwana wangu mudoko mushure mekuti muprofita nevakadzi vaviri akanoita wetatu apa zibamba rachondera 85 rakatora chananisa chifomu achireva nhema panana moziva kuti panonyengerwa ndineimba muharare ndakazodai but ndakasvika pamba pake ndikaona zvazviri ndikagara 3 days akandiudza kuti nhasi mwana wavo inguvira kwezuva anenge apora asi haana kupora patakasvika kumba yanga vangunyora form 4 indadzokera ndagara ndavabhadhara mari yavo ndadzokera vavakutoita bhizinesi muraini vachiudza vanhu varoi ndikati inifanira bva ndakudanirai kuti mundiparadzanise nemanexit job asi ndakakudanirai kuzodini makati munogona kuponesa chii mwana wangu ndozvandakasiya ndavaudza ndoko vakazoinda nemwana wangu vakatoinda naye iye aibatsirwa iye munumwe wacho vasingabatsiri last born yangu pamusoro pazvo imba yaishandisa yanga iri dhani yanga iri yemwana wasisi wangu musoja nandisingagada vakangoziva kuti pane musoja vakafunga kuti mari yakazara ainoshandisa bedroom yake pamubhedha pavaichazokuti vari kuona mwana wangu mubedroom
saka waya musoja pazvakazosvika kusauti nokuno uri kuchipinga akati ndiri kuda mubhedha wangu achiripo munywana mwana nyanganye makore mangani ngoni nazvino 2006 nazvino paindabva ndokwainda shoma makaona sekuru munhu ane zvivindi zvokuti anoti aita utsina mumusha memunhu wofona kuti ndiri kuuya musi wa26 ndozori pamubhedha wenyu ndiri kuuya ndozoroora nanhasi akati ziva nemwana wenyu ndobva kuharare indeimba kuharare ndotova nezvinhu zvangu kuti ndive mbotsvuku indakarayirigwa unomwe unotoenda naye kana munhu uchitoga kubasa ina ndakuenda kuneyoga kukaendawo kugoko kumesina ndikaona vatatu but ndaitozvitaurira ndichiramba kuti zvakuona mari ndabvisa iye akatozotiti muri kungowesita mari mudambudziko riri ndodini ndoripfuudza ini semunhu aida kubatsirwa ndikatombotumirwa imwe mari yakabva kuzimbabwe kwamaranda 3 days hapana chaitika ndoda kupinda musha menyu kune zvinhu kumusha kwake bamukuru vake mozambiki vakaromba nganga yavo iri pakati pechipinge nemozambiki zvakazodai dai handimaona ndokufamba kwazvaingaita kusvika azonditorera mwana indadzokera kubasa ndizova kuti madzibaba vaya vadai hama dzikandivenga wakauya nemuprofita kuzopa mwana ini munhu wandaiziva sekuti une vakadzi vaviri ndinganomupa mwana ndingamupa nepamba pake pandakaona kuti panoraramiwa nemachansi peri pari nani panototapugwa ndava kubuda vakadzi ndakavapa zvese nemari yechiga chikafu ndiri ndaitenga but akazoindiitira utsotsi hwokuti ndakatomboenda kunomwa muprofita vachiti auye zvake abhadhare mari yemwana wasisi wangu ndikambosvika pakuti baba mavhe ndichashanda ndikutengere mubhedha wenyu akati handisi kuda wenyu handisi kuripisa muchembere ndoda wowe madzibaba wenima umwe wacho akatosara achiri kokweda achigara pamwe ndikamupinga akati nandamhosva mani ndakangoda mwavo nouyu asi mwana wenyu ndikamuudza kuti munhu uyo haana chake chero imba yaanoti ari kuharare ari ikoko zvakazoitika mukadzi wechiti wakatevera vese vakadzi asi vanotora aenda kunoshandira ikoko izvezvi manje munhu wakandirayirira kwaari ndakadova vachitwai vakagwa vaida kubayanirana imwe mvana kumberengwa kwaanonokuruka saka kureva kutoti nditsotsi rokupedzisira ini mwana wangu ini handinei nazvo tanda chiri pamwe pangu sekuru chokuti dai unogara asununguka zvokuti iye mwana akasaudzika akaita mundururani ndinodemba nezveuyu nouyoyo uyu wandakaudza kana pakuteerera ndikamupinza tikoro nemari yepapurazi papurazi hapashandi kutiketi panoshandiwa mugwaza panobhadza kumberi chiwakuwa muavho ndipaemaavo mudenga kwemuti vanotomanikidzira kuti kwira iwo ndingoida kuzama kuti ugwazi usigwazi haukori mari papurazi iwo chizama kupedza muchikoro zvinobva pano uyu akapedza akatanga form 3 nemusi wekuti wangu utovhiringidzwa isingagara izvo zvikoma zvacho vana mai vangu ndizvo zvandiri kuzama wani kutaura hapana chaibuda